Breaking news. Outspoken Harare City Council Audit Chairperson Blessing Duma arrested. Azvipere mushe. Pane video rakatendera munoona mukomana uyu. Pane vanorida pine comment section medu munoruona. Ratiri kuona kuti aiwa rinofamba kunyanya pa Twitter pa X handle. Aiwa achinyatso kufumura aiwa vanhu kuti macompanies akaregisterwa ne the regime achidzi macompanies but ari mazita evanhu ari kufamba achiita corruption munyika yeZimbabwe. Atikuona kuti akainvestigate akauya akazvifumura. Zona nhasi toona kuti abva arrestiwa. Sambenda mashoko mudanyuka pana apa ndoti subscribe like turn on the bell icon. Tikina mnamu mudanyuka muchinzi Sabc Zimbabwe Anti-Corruption Commission has arrested him for extortion. They allege that he forced a housing director to sign for allocation for 2 stands, and yet this Cairo is not even the allocation authority. I am also informed that he is being punished for exposing the shelter Zim and the Pure Gold cooperatives believed to be owned by big shots. Tichipinda zvepakozo vanobuditsa vanhu vachiti the arrest of Audit Committee Chair and Councillor Blessing Duma, who has been on radio TV and at the Chair Commission exposing corruption by the Sabc, comes after they exposed many corruption cases against Mayor Jacob Mafume. He is the man who was unearthing all corrupt activities at council. Watukona mukomana uyu ndiye angachiexposa corruption yese iri kuitika nana Mayor Jacob Mafume muHarare City muya achiexposa makampani ese akaregisterwa achinzi macompanies but ari master ema-individuals achingotungamirwa nema-individuals. Taona kuti mukomana uyu abva abatiwa anopanza aiwa amutsvakira mhosva mukomana zake ndobva vanomuti aiwa mangwana anonosangana nekoti ruling yake achinokuudzwa kunzi aiwa waarestiwa unoda kuti uri kuita zvisiri pamutemo. Kotidza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro tichiona kuti aiwa the regime panapa zvaakuita mukomana vezake aiwa zvisiri pamutemo, zvinhu zvisitombori fair. Zvatikuona kuti vanhu vari kuda kuisa change munyika yeZimbabwe vari kubatiwa aiwa vachinoiswa necustody vanosungiwa. Tudze mafungiro enyu pinde comment section medu. Musangano subscribe or like and turn on the bell icon.